Toda kutenda Mwari panguva ino nemukana watawana wekutaura shoko raMwari. Nhasi tichabata scripture inowanikwa muna Isaiah 58. Isaiah 58 kubva paverse 1. Toda kutaura pamusoro inonzi true fasting or kutsanya kwezokwadi. Hazvina kuipa kuzvinyima, regai nditange, zvinokurudzirwa uye zviri scriptural kuti munhu anofanira kunge achitsanya. Even Jesu wakatsanya 40 days and 40 nights. Tinoona mazuva ana Esther, mushure mekunge Hamani apandukira maJudha, vakapinda pamutsanyo vachitsvaka Mwari. But ndiri kuti izvozvo hazvisi enough kuti Mwari vakugamuchire. So pa scripture iri pano iri muna Isaiah 58, Mwari vari kuita sekuti vari kupokana nemitsanyo iri kuitwa nevanhu iyi. But hazvirevi kuti Mwari vari kuramba kuti vanhu vasatsanya. But pane zvavari kudhimanda kuti zvivepo, zvavari kutarisira pamusoro pekutsanya kwacho ikoko. Matsanya, but ma evil works ako uchiri kumaita. Uri pa fasting, but bitterness uchinayo. Uri pa fasting, but hausi kuregerera. Uri pa fasting, but hausi kusiya zvokuchita murume wako kana kuchita mudzimai wako. Uri pa fasting, but hausi kusiya kuita mabasa akaipa. Pa fasting hauregi. That means wakuzviita religiously, but not according to the knowledge of God. So ndosaka Mwari vakuuya panapa vakuda kubatsira vanhu kuti this one is not enough. So the Bible rikutanga richiti, cry aloud, spare not, lift up the voice like a trumpet. Shew my people their transgression, and the house of Jacob their sins. Varatidze chivi chavo vanhu ava. Danidzira like a trumpet. So I hope God will help me today so that I can cry out like a trumpet. I can lift up my voice like a trumpet so that you can hear what I am saying. Verse number 2. Yet they seek me daily. These are the people who love God. I realize kuti vanhu kana uchida Mwari ndiwe andiri kutaura newe. But you want answers from God. You are looking for solutions. You are someone who is zealous for God. But you are saying, where am I getting things wrong? Ndiri kupodza papi. So we are here to tell you what the scripture is saying. And they seek me daily, and God is acknowledging them. He's saying they seek me daily. Is happy. They delight to know my ways, as a nation that did righteous, and forsook not the ordinances of their God. They ask me of the ordinance of justice. They take delight in approaching to God. Vanna mata every day vana. Vanna kufamba neni every day. But pane transgression yavo yaurufana kuvaratidza. So that's why I'm here to show you your transgression so that you can repent and be right with God. Not to condemn you, not to disapprove you, but for you to see where you are getting things wrong and then you correct. This is a Bible, not blessed are they that are not offended in me. Jesus achitaura. Vasinga offendwe neshoko raMwari. So what is needed? Vanhu vari ready to accept the word when the word comes. But no, we are to correct. Then you accept. Then you straighten your way. You repent and say, Lord, help me. Then you do the right thing. Verse number 3. Wherefore have we fasted? Vakubvunza vana. Saka takaitirei 10 days muna January. Takatsanyirei, takaitirei izvi. Vanhu vari kubvunza. Verse number 3, 9. Say they, thou seest not. Hamuna kutiona Mwari.
Wherefore have we afflicted our soul? Thou takest no knowledge. Mwari hamuna kuti consider. Chinzwa manje. Behold, in the day of your fast, you find pleasure and exact all your labors. That's number one. You find pleasure when you are fasting. So utoita zvinhu zvako zvinofadza nyama yako but uri takatsanya. Kuti pama 10 days ipo payapa. Kune vaitovapo but havana kumira kuhura. Havana kumira kuita zvakaipa. Havana kumira utsotsi, havana kumira corruptions avaita kumabasa. But aripo pama 10 days ari kutsungirira kuti hatisi kudya nekumwa. So you are finding pleasure doing your own things. But yet you are saying I am fasting. So you need to correct that. Behold, you fast for strife. Munotsanyira kunetsana. Maitorwira ukuru kumachechi. Torwira kuti aiwa isu tisu vakuhombe vacho, tisu chaiyo, tisu chechi chaiyo. So you do that, you are fasting, yet you are doing it for strife. All right, let's go to the scripture. And debate, and to smite with the fist of wickedness. You shall not as you do. Musaita saizvozvo. So munoitira ma debates, muri kuzviitira kuti mungodzi aiwa I know I am number one. I am this. Zvikanzi kana muda kuti munzwikwe manje, to make your voice to be heard to God. Verse number 4. Is it such a fast that I have chosen? Ndo kutsanya kwandakasarudza here uku. A day for a man to afflict. All right, regaiti is not this the fast? Chinzwa fasting iri kudiwa naMwari that I have chosen to lose, number one, to lose the bands of wickedness. Bisa zvinhu zvakaipa, bands of wickedness. Vanhu vakazara kuipa utsinye chaiwo. Memuchitsanya mese uku. But munhu wanga uchitsanya naye ndiye anomira pa position yakuda kupinda. Kuti uwane basa ndiye anenge ari stumbling block. Aita kuti angapinde. And ma problems ese ari kufeswa nevanhu uchiona vanhu vachitambudzika. Akakonzereswa mazhinji acho nevanhu vari kutoexista. And vanhu vachikuudza kuti God bless you, but they cannot help you. They cannot give you any solution. Why? No generation yatiri kurarama vane ma bands of wickedness. But Mwari vari kuti iwo, the first thing is to lose the bands of wickedness. Tofana kuva vanhu vari right, bvisai godo, bvisai kurwadziwa. Ngoti aiwaita zvinhu zvake wakutorwadziwa, ukaona munhu atenga chii wakutorwadziwa. We need to stop that. But unofana kunge une character yaKristu. To undo the heavy burdens, that's number 2. Vanhu vane maburden ekuti murume wangu akazonditadzira zvakati handimuregereri, ndakuhondo pakazoitika zvakati hatiregererani. All those things that are done, vanhu vokuti hatiregererani pazvinhu zvakudhara zvaona zvani ma 10 years, zvani ma 20 years, zvani ma 30 years. Even the 2 days Bible noti zuva ngarisadoka wakatsamwa. So murayiro wokutsamwa ndewokuti iwo nonoka kutsamwa. Bible noti usakasira kutsamwa nekuti kutsamwa kunogara muzvifuva zvemapenzi. Uye kana watsamwa futi zuva ngarisadoka uchakatsamwa. So that means urungonzi tsamwa period diki. But nona munhu achitagoreresa nebitterness. Achizviti futi ndewo kunamata. Achida kufamba futi naMwari. Uri kuona here? Ndosika nzira yekunamata Mwari iri very narrow. Mwari vatitire zvakanaka. Regai titarire the third one. To let the oppressed go free. Kune vanhu vasingaiti go free wakachengetera. Vauri kuita kukandira ma spells whatever. Uchivawisha bad. Maybe because ka relationship kana kufamba zvakanaka. Maybe because akabva pachechi yenyu. You are remaining with bitterness na vanhu ivavo. Akanditadzira akazondita so uchifamba uchimutaura uchimudestroy. Ende zvitori nani kuuraya munhu physically than to kill a person as influence. Gossiping, speaking bad, inonzi backbiting. Uroyiwo wanenge uchitoita kana uchiita izvozvo. So Mwari vari kuti mukasiya zvinhu izvozvo, then I am going to hear you. Mukazotsanya manje mukapinda ma 10 days miyame. Mwari vari kuti nawo taakunzwanana. But munhu ari kungopinda religiously and aine ignorance. Dai Mwari vatibatsira. Let's go to another. That you break every yoke. Break every yoke. Then let's go to number 7. Is it not to deal thy bread to the hungry? Unorega hama dzako iwa uzibatsiri. Ziri kutambudzika. Iwo unoziva unoita
chikafu chokurasa, but hama dzako dzichitambudzika. And you are not even feeling for them. Even wauri kuona zvavo street, wauri kuona ipa kabatsira kana uchikwanisa kubatsira. Why can't we help each other? Vanhu vanototora video munhu achiita sei zvake, achiparara, achifa. We can't help each other. But vanhu vekuti vanonamata, they are religious. Mwari ngavatibatsire. So kupa chikafu to the hungry, that you bring the poor that are cast out to thy house. It's another wazvinzwa. When thou seest the naked, thou cover him. Kaona hama yako yakashama, pfekedzeka. And thou hide not thyself from thine own flesh. Ndakamonzwa kamwe kadoctrine kakaparidzwa makore apera, kainzi ukapa murombo unopa munhu ari cased, ukazotora kesi yake chichi, iyo idziso dzasatani idzodzo idzo dziri kuda kuti usawana mablessings aMwari. Ende dzaiparidzwa nevanhu vekuti vanoda kuti mubvise, musabatsira those people vane blessing yenyu, because mamwe blessing yako, remember, ndiMwari vechirikadzi nenherera. And those who are poor, God is concerned about those people. And iwewe ukava concerned about them, then Mwari vanokuriward ka. But our religious people who were persuading people kuti vaunze mari kwavari ivo, so that they won't just help those people who are suffering there. I want to encourage you, consider the people vari kuitwa despised ma communities edu. But singa consider, you don't even think about the people who are physically challenged. There are so many people like that. We are not considering them. Even but no makama buildings edu. We don't consider building kuti vachazokwira neuche yavo sei. But we are just selfish. But what I'm saying, the Bible is saying we need to consider those people. Once you consider vatiri kudespiser in our community, then God will remember us. And God will come to us, the favor of the Lord. Chitsanya ikana zvodaro manje. Then mowana maanza kuna Mwari. But you are living in a world where people are religious. Ulipama 10 days, but is also kuzviita. But ndauya one solution inogona kuti light rako riuye nekukasira. Uchaiona scripture izvo iri kutaura as I'm about to close. When thou see naked, that thou hide not thy face from thy own flesh. Right? And then shall thy light break forth as the morning. Ndo breakthrough dzamuri kunamatira dziya dziri kunzi dzichauya semangwanani. Thine health shall spring forth speedingly. Not zvemafani zvekuita sloka. Utano hwako huchadzoka zvokumhanya zvezvi. Because waita zviri kudiwa nani? naMwari. Thy righteousness shall go before thee. The glory of the Lord shall be thy reward. Then shall thou call, and the Lord shall answer. Kana waita izvozvo, Mwari vachakudana, uchadana kuna Mwari. Mwari vachapindura. Thou shall cry, and he shall say, here I am. Regai ndigumire ipapo. Mwari vachitibatsira. So I think wanzwa a true fasting iri kudiwa naMwari. Ukangoita zvinhu izvozvo, then God will hear you. God will answer your prayers. But you are busy giving money to those people who are stealing money from you. Kuti vatenge mansions. I bought another mansion. Uri kupa mari ku a rich person, which God Mwari vanoti ivo izvozvo zvisina reward. But God is concerned kuti ipa ava vasingakwanisi kubatsira upenyu hwavo, vari despised. Then you try to be a hand to them. You help them like what Job was doing. And you shall see Mwari vachikublessa. Ma blessings ese ari kutsvakwa aya. Key yacho I think wainzwa. Visa bands of wickedness. Worarama upenyu uri right. Wosiya zvese zvekuba bitterness, hatred, jealous, grudges and all those things. Then you shall see your breakthrough coming. Mwari vakuitire zvakanaka. God bless you so much. God loves you. Mwari vanokudai. Just continue to serve God. Rambai muchirumbidza Mwari. Muchivada. Davita anotaura muna Psalms 100 anoti iye make a joyful noise unto the Lord. Mwari wakanaka, he is good all the time to us. But pane zvaanoda kwatiri kuti tizviite, tipinde into perfect worship, tipinde into true fasting. Kana tikazoita zvakanaka, then even ukazvinyima zvokudya, uchaona kuti minduro dzako
zinokasira kuuya kubva kuna Mwari. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka.